vanhu vanenge vakagara kurokesheni kana kuti kumamisha vanochema vachijamba ndokuenda pikona maiwe ndosara naniko zvino zvogodiko naiva mati ndiite seiko zvino achazotitarisa ndiani chirera nherera aenda achase namaiwe mbere kwadambuka asikana. Muri yeZimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV nasi uri musi wechipiri musi wa 19 August mwedzi wemhepo mwedzi unosanganikwa nezvibinga mupinyi muupenyu hwedu zvakawandisa zvinosanganisira rufu zvinokanganisa upenyu hwevazhinji. Vamwe vanofa netsaona yemaaccidents, vamwe vanofa nekurwara kwavo kwavanenge vasangana nako, vamwewo vanosangana nezvinhu zvinenge zvakasiyana siyana zvakafanana nenyaya yatakakuunzirai pano pa Sly Media TV nepa JCTV yekupfurwa nema-armed robbers kwakaitwa vaMutangadura, kwaunza kusuwa kukuru mukati menyika yeZimbabwe, nekuti munhu anga achizivikanwa, anga achiita mabasa akasiyana siyana akacreata employment zvikuru sei kuvanhu vazhinji venyika yeZimbabwe vanopfuura 500 vachimushandira, nekuti anga aine mabucharies, anga aine maabatua, anga aine mamines, mafamu, vanhu vakawanda vachishanda panzvimbo dzake, zvichireva kuti mhuri dzakawanda dzairarama nekuda kwemabhizimusi akagadzirwa navaMutangadura. Takanga tiripo nezuro pakanga pazere kusuwa kukuru. Patakasvika isusu rungwanani kuma9 takasvika vemutemo varipo vaita zveforensic nemapurisa vakanga vachiita ma-investigations pascene vachida kuongorora kuti zvakafamba sei uye vachiteedza matsimba ekuti mbavha idzi, magororo aya, magunmen aya akauya akatora upenyu hwaMutangadura angabatwe sei. Aiwa, isusu tinotenda kuti mapurisa emuno muZimbabwe mapurisa ane unyanzvi, nemaCID emuno muZimbabwe vanhu vane unyanzvi vanogona kutresa kuti zvakafamba sei kunyange vanhu ava vakaenda, asi matsimba avo anotozongotreswa chete vachizongobatwa. Tine vaya vakaba 4 million vakazonongwa vasingafungire kuti aiwa vanogona kunge vachinongwa, vakawanda. Mapurisa emunomu tinoatemba kuti anoita basa, asi unoona kuti pano pazuva irori remusi wa 18 izuva rakanga risina kunaka kumhuri yeZimbabwe, nekuti ratora macelebrities maviri pakuda nevamwe vatisina kunge tichinzwa. Umwe vamwe akatisiya nditonderai ndoro aitamba bhora zvinonwisa mvura, akatisiyawo akanga achigara kuSouth Africa, anga ava nemakore 40 ekuberekwa. Tinoti kumhuri yekwandoro, Mwari vakunyaradzei panguva yakadai, Mwari vakuchengetedzei, mweya mutsvene amire nemi panguva yakadai, inguva inosuwisa, nekuti makore 40 ndo anenge achitarisirwa kunzi munhu akutotanga upenyu. Asi unoona kuti tonderai mwanakomana wevanhu, mwanakomana wekwandoro akatorwa aine 40 years, tichiri kutarisira kuti achiri kuenda mberi. Zvikada panguva yaanga asiya zvinezvi yaanga asvika, anga achifanira kuzinga achipinda mune zvenhabvu achitibatsira, kana kuti anogona kunge ari soccer pundit, anogona kunge ari coach weimwe timu muSouth Africa imomo kana muno muZimbabwe, achidzorera ruzivo rwake muvanhu, asi Mwari vaita kuda kwake. Tonderai akatambira matimu akasiyana siyana anosanganisira national team yemuno muZimbabwe. Muno muZimbabwe akatambira Chicken Inn kuSouth Africa, akatambirawo zvekare Ajax Cape Town, kuno muno munhu zvekare akatambira ari kuSouth Africa ko akatambira futi Orlando Pirates. Zvinozi kuti anga ane chipo, nekuti Orlando Pirates aizi timu yemanga manga neAjax kuSouth Africa, matimu mahombe. Ukaona uchitambira mumatimu akafanana neOrlando Pirates neAjax, aiwa unenge uchiratidza kuti uri mutambi ane mukurumbira. Uyo zvekare tonderai anga achitambira chikwata chenational team kwenguva yakareba kubva 2013 kusvika 2017 achitambira national team yedu. Ukaona uchiselectwa kupinda munational team, aiwa unenge uri munhu ane mukurumbira.
nekudaro tinoti isusu mweya mutsvene ngaunyaradze mhuri yokwandoro. Ndiri panyaya yekwandoro iyoyo, vamwe vanenge vachitaura kuti vanhu vemedia vanofanira kusiyana nemafamilies anenge ari pakuchema. Zvinogona kudaro. Iyi inyaya yaburiswa naTatelicious anova socialite anozivikanwa zvikuru. She's very influential. Ari kutaura kuti mafamilies munofana kusiyana nesu vanhu vemakuhwa, vanhu vemedia. Nyaya yake yaaburitsa ipapo ndeyekuti aiyo, nekuti vanhu vanenge vachikomenda vanopedzisira vakomenda zvimwe zvinhu zvisinei nerufu zvinofana kunge iri ngori nyaya inotaurwa mufamily. Chatingakuda kutaura ndechekuti kuna Tatelicious, kubvira paari iye ndechekuti munhu wese ari successful, a businessman, a celebrity who is celebrated in the society, they make news. Zvichireva kuti vanhu vanozokonsuma news idzodzo vari very curious. Pane curiosity inenge iripo inoda kuziva kuti chii chatora businessmen vaMutangadura, chii chatora Tonderai Ndoro, chii chauraya Ningi. Wese ane mukurumbira. Kana uchitenda kuchikoro chejournalism unototanga kutonzwa kuti news dzinotangira pamacelebrity dzichienda kumberi. Celebrity akangokosora akatoita flu zvinotove news worthy zviri kuti mazuva ano celebrity Ningi haasi kukwanisa kunge achinoatenda show yake nekuda kwekuti ari kurwara neflu yamubata zvakaomarara. Vanhu vanovatevera vanoda kuziva nezveupenyu hwemacelebrities. Saka kana waacelebrity waapublic figure, zvawaapublic figure zvishoma zveupenyu hwako zvinovigika. Kana celebrity ikatanga kutaimira kumaraini ichionekwa ichienda ikoko, yatove newsworthy kuti mazuvano ari kupinda apaka, mazuvano ari kudanana naNingi, mazuvano arambana naNingi. Saka Tatelicious izvozvo zvekuti munhu icelebrity hazvigone kudzimika uye hazvigone kunge zvichirambika. Ndiri kuona kuti waisa ebani kuti ngavarege kutaura nemedia. Uri kuona kuti iwewe kwafiwa nevanhu vakawanda musi wa18, asi nekuda kwekuti vaMutangadura icelebrity wavhura microphone, ukavhura kamera yako, ukataura mashoko ako, ukapa chema yako kuburikidza nemashoko kuti waivaziva sei vaMutangadura, wakanga uchiyanana navo sei mune zvawakanga uchiita mazuva wakanga uchiri kugara kubudiriro nepawakambenge uri kuchitungwiza. Regai munzwe Tatelicious achitaura, asi paataurawo zvekare ipapo ndobva ndabata imwe nyaya yaabata, iri nyaya yekuti izvoni machemero anosiyana, asi zvese zviri kuzvitaura nekuda kwokuti zviri kuitika mumba ye-celebrated businessman vanove vaMutangadura. Hakuna pakambobuda pachitaurwa nyaya yekuti masalad anochema sei, hapana pakambobuda nyaya yekuti vanhu vanogara kumarokesheni vanochema sei. Zvabuda nepamusaka pekuti taona mwana wabusinessman achitaurawo nezverufu rwababa vake, achitaura nekutiwo zvamubata sei. Asi paakanga achitaura ipapo akazosmaila, zvinova zvinhu zvisina kutarisirwa nevanhu vazhinji. Kusmaila ikoko kwazoti kuchii chaita kuti aseke, kunyange kana madam boss vapindirawo panyaya iyo vakati saka manga muchida kuti afende here pababa vake. Muri kuona kuti macelebrity ese asumuka akanangana nenyaya yemumwe celebrity wavo vanove vaMutangadura, nekuti vaMutangadura vaidaidza mamusician, vaidaidza macomedians vachiuya vachizoentertaina vanhu pahideout yavo iri kugoromonzi. Nekudaro upenyu hwecelebrity hauvanzike, hausike. Asi paanga achitaura izvo azoti munoona kuti vanhu vanenge vakagara kulocation kana kuti kumamisha vanochema vachizhamba, ndokwainepiko namaiwe ndosara naniko zvino zvogodiko naiva mati ndiite seiko zvino achazotitarisa ndiani chirera nherera aenda tase. Izvozvo ndozvikuti Tatelicious zviriko, asi zvinoitwa kumalocation. But kana taendawo
kune vanhu vakakurira kumasabhabhu ari kuti havazochema vachizvamba vachizvipunzira pasi vachizvimonerera vachiita sei havadaro vanoti my father was a good guy, you know, we were very close to him, he taught us everything, so I'm still in shock. I'm trying by all means to believe that is true. My dad is no longer with us, so it's happening. Avazoita sezvinhu zvataurwa naTatelicious. Ipapo ndinowira naye asi regai timbomunzwa achitaura mashoko ake ekubhana kuti mafamilies ngarege kutaura nemedia, uyo zvekare achipa comment pane musikana mwana waMutangadura paanga achitaura. Video yacho ndeiyi. Chandaka kukumbira kumhuri kwaMutangadura, musanyanyotaure nemapepa nawo, chimboitai zvekuchema mufi. Ndaona pavidhio I think it was Hamera engashtaurengwa ine vakadzi vakawanda vana more than 28 hazvitaurwi. Ngatimboconcentrate nekuchema mufi. Then mwana wacho musikana anga achitsanangura rufu musalad, ndo machemera anoita masalad. Handiti kanda anchiona vanhu vanga vachimubhasha kuti inda usina kuchema uchiti wewe zvakafanana nesu takakurira mubudiro. Ndakanzwa kana kuti anything chaitika kuna Ashumba ndinoridza mere nekuti tiri vanhu vegeto. But vana vaya vakakura sabhabhu zvakatosiyana ndo machemero emasalad. Saka musabva manyanyomba mamubhesha mwana uya kuti achema sei. Iwewe sei uchindiona paSly Media TV pana kuti uzvione iwewe nezvaunenge uchiita wega, unodirei kuona zvangu? Alright, nyoka huru aizvirume. Saka zvazvinoita ndezvekuti inini ndinonakidzwawo nevamwe vanhu vachinakidzwawo neni. Zvakafanana nekuSly Media, kana uda kunzwa nyaya dziri kuitika muno munyika, zvese zvausina information nazvo, ukaenda paSly Media unonozvinzwa ende zvinenge zviri zvechokwadi. Saka unoti chini nyaya yekuti vanhu vari kuti hanzi tiri kuinterviewa vanhu vachiri kuchema? Inini hangu ndinotokupai respect just because tinenge tisingazive full information. Mumwe nemumwe anonyora information yake pasocial media, mumwe nemumwe zvaangofunga kunyora ndo zvaanonyora. Saka mimi veSly Media ndakaona kuti munonyatsosvika paposition, kana masvika paposition motaura nevaridzi venyaya, tonyatsonzwa nyaya sezvainenge iri. Saka todongotendewo imimi veSly Media kuti rambai makadaro, kunyange ndikafa inini svikai nekukurumbidza muinterview yefamily yangu pasati pafamba mahunga ekuti mai Ruben vazofa nekuti vanochinjanza varume, mai Ruben vaurayiwa nekuti vadai andidi. Alright. Sa aiwa tinozvinzwa paunongo kana uda kufa wabva wandifonera ndiro. Ndinokutaurai but mazuva angu ekufa ndinomaziva ndichiripo, asi chikumbiro changu ndechekuti musashaike inge muripo. Anditi? Funeral rako toda kuita live streaming but usazoti ndikutangire inini. Aiwa ndizvozvo. Ndeni mamwe mashoko andinawo kumhuri yeZimbabwe. Ndeyekuti vedu weka vanhu kana vaine dambudziko ngatisabva taita unge takutotsvaga content nematambudziko evanhu. Ndapota kuna mwana wangu akutora mapicture vakuisa pamapeji avo vachinyora zvinenge zvisirizvo. Ndapota chemai nevanochema mufara nevanofara. Iwe unowanikwa kupa unokoza trouble uri? Inini page rangu rinonzi Chipo the Trouble Causer. Ndiro page rangu pa Facebook, pa TikTok, Instagram, zvese it's Chipo the Trouble Causer. Kana usati wafollowa page rangu wakasara because uchafane stress ne BP. Kuvasati wafollowa SLY Media TV. SLY Media ngaifollowewe. Inobuditsa nyaya dzechokwadi sezvazviri. Enda kuSLY Media kana udanzwa nyaya dzechokwadi. Right, awagona apa because wangada kunyanya kuadvertise page rako iwo ndokubhadharisa anoza. Aiwa sorry ndipo. Pamberi SLY Media. Pasina Chipo the Trouble Causer page. Atiti. Kumwe kwaunombodaidzwa ndekupi kana vanhu vachida kunga vachishanda newe? Inini ndoda kudedzwa kuita MC kana vanodo kuroerwa majive noti nini radio ndikainzwa ndisiye chendayeka. Ndofana kumeka shot ndarowa mangoma ndajive ndadi. Saka kune vese vanoda kuitrawo MC kana vanodo munhu anovavaraidzawo pepe muchitandira kumba kwenyu chikubatsire kudya. Ndiripo inini. For the Trouble Causer. Kudya? Saka unenge wafambira kudya kwete chokade. Atiti. Kana kuchema vanenge vaine nhamo pamwe pachona mwana mugone kuchema. Inini ndinogona futi kuchema panhamo. Kune vanoda kundihaya munokwanisa kundibata zvekare. Muri weProfessional Criers Association. Chema ndinochema kana mukandicheme ndinokwanisa kutodanga kutochema ndinenge nditorwadziwa zvekuti namai wembereko yadambuka asikana. Ndofunga mangozvionera kuti ndiende kure. Machemera waitaya. Ndo ari kutaurwa naTatelicious kuti ndiye machemera vanhu vanogara kuma high density. Ndo kwenyere. Icho kwa. Confirm because hanzi zvove kumayadi vanochema sei? Alright, vekumayadi vanochema sei? Ayo inini vekumayadi vanenge vachingoti
vachipukuta tumunhu vachiti malasha anozoita sei. Ini ndinobongomora musodzi ichikuda zvekuti vanhu vese vanonzwisisa kuti vanhu varwadziwa nerufu urwu. Saka vanoda kundinvhaita ndiripo. Manje yenyu yekuchema kai muchingodaidzwa kundochema mumwe akazoti ndakadzidza naye kana asikana taimukirasi mwachete ndobva azogara pasi apedza apo asadza achipedza kudya sadza zvikanzi ambofa panapa ndianiko zvikanzi mwana mudiki asati aenda kuchikoro. Saka munotanga mabvunza here kuti afa ndiani kuti muzive machemero? Hai ndakambosanganawo nazvo mukufamba kwandinoita ini ndichiondokaona pano pane nhamo ndinosvika kazhinji kacho ndikaona pakamira mota yenyaradzo ndotoziva kuti apa tichafa nekudya because nyaradzo yakaita sei yakarongeka. Saka pamwe pacho tinombosanganawo nazvo zvekuti unosvika uchifungidzirawo kuti munhu mukuru yari mwana mudiki but unozokumbira uregerero because hapana anorambidzwa uchema. Pano vakazochema pamanongonziko angafa anga ari murume aida mahurestere kana mahure anga azinga akuchema kwanza kuti vanchema vachiti imbochema sebhishu ndatichema sebhishu anda kuti tabhiwa uri chibhabhaisa vanhu akaizika inini Chipo rambe muine rambe muchindisapota musandiregerere ndapota ndiri munhu wenyu anobva kukomboni one komboni girl nawana demiyo. Eka ndo zvanga zvichikomentwa naTatelicious izvozvo zvekuti aiwa bhora pasi pamacelebrity. Ndodzokera kunyaya ndoro pabva pabuda nyaya yakomentwa zvika nerimwe celebrity rinonzi iro Shadaya munomuziva anozikanwa nekupa manuggets mamwe anogumbura vamwe mamwe achifadza vamwe. Ipapo abva aburitsa nyaya yekuti chii chatinodzidza paupenyu ndoro. Aburitsa nyaya yekuti Tonderai Ndoro akanga achitamba bhora achitambira mari yakawanda asi ari kutaura kuti ane mistake yaakaita yatinofanira kunge tichidzidza isusu vanhu vemuno muZimbabwe kana kuti vanhu vese zvavo pasi rino kuti kana uchinge uri murume waita maproperties ako regera kuisa maproperties ako muzita remukadzi. Tonderai anonzi iye akanga aisa maproperties ake ese mota dzimba zvishandwa zvake zvese angaisa muzita remukadzi wake. Pavakazodhivhosa kasara ave kunhonga svosve nemuromo. Shadaya aburitsa achitaura kuti isai zvinhu zvenyu mumatrust kuitira kuti kana nguva iyoyi yasvika yekuti munezenge maakudhivhosa kana kuti munenge panozofiwa zvinhu kana zviri mutrust zvinochengetedzeka zvokuti vana vako vanozopedzisira vachiwana pfuma yako pane kuti izongotorwa kana kuti nemunhu mumwe chete. Izvozvo rimwe celebrity ari kuzviramba kuti aiyewa changamukai pepukai itai kuti maproperties kuti asazoparadzwa nevanhu vasina kuashandira isai mutrust. Ndo nyaya yaanga achidzidzisa. Pamacelebrities panobuda nyaya dzakawanda nekudaro todzokera kuna Tatelicious kuti Tatelicious gara uchizviziva kuti iwe musi waunonzi Mwari vakutora hausisiri pano panyika. Tichange tichiburitsa nyaya dzakasiyana-siyana pamusoro peupenyu hwako. Musi totaura kuti celebrity iri aiti musi waanenge azvifunga anga asinganyare kutaura kuti nhingi akanganisa aitaura nezita rake agoshaudha agotaura kuti ndini mudzimu wenyika chaminuka nyange zvake tisina kumbomubikira doro nokuti panobikirwa midzimu mikuru chaminuka tinoungana tichibikira doro. Tatelicious wako hatisati taita sei hatisati taungana tichiita bira renyika tichiti tira kumboteketera kuti mvura izi kunaya tichienda kuna Tatelicious tichiti ndo homwe inosvikirwa nachaminuka kana kuti inosvikirwa nesvikiro guru hatisati tazviita izvozvo. Saka nyaya idzodzo ndo dzatee tichitaurawo musi wadzo nayo tichitaura kuti isu pano paSly Media TV tisu vamwe vekutanga kuinterviewa Tatelicious achiinterviewa naRobert Tafumanai pano paSly Media TV nenyaya dzetransgender zvichiri kutyisa asi isusu pano paSly Media TV takakupa mukana tikakupa voice nekuda kwekuti utori celebrity nekudaro mhuri yeZimbabwe inguva inosuwisa zvikuru tiri kungotaurawo nyaya nekuti zvinonzi kugara naka wona dzevamwe tichitaurawo zvanga zvichiitikawo
musi wa18 zvakaunza kusuwa mukati menyika ino yeZimbabwe. Aisiyo yega, mukanoenda pano paSly Media TV takakavha nyaya yefamily yakashaya baba pamwe chete nevana vavo vaviri pamwe chete nemuramu wababa ivavo yakaitika kushaho kunze. Vachibva vana vatatu ava vakafa zuva rimwe chete, baba naamai vakanga vari mubedroom mavo. Baba vakamuka vakafa, amaivo vakamuka vari unconscious, vakatorwa vakaenda kuchipatara vakanepinda muintensive care. Inyaya iripo pano paSly Media TV yamunogona kubata. Tino upenyu zvekare wemukomana akapondwa kuChin Mine kuningirikeneko central, akapondwa aenda kunotsvaka basa. Inyaya iripo zvekare pano paSly Media TV. Nekudaro mune chikonzero chekuti munge muchisubscribe nekuti tinokuunzirai nyaya dzinenge dzichiitika. yaMutangadura iwe we were one of the few or the first people vakatanga kunosvikawo ipapo kuti tikuunzirei imi nekuti tichikuudzei kuti ndo tsaona yasangana necelebration. Nekudaro subscribe hai paFacebook tapa 401,000 zviratidza kuti aiwa tiri kukuunzirai nyaya dzinodiwa. Uyewo zvekare paYouTube tapa 378,000. Nekudaro subscriber Insta nozovesa tafumane tangoti tingoti kurukurei zvataurwa nemacelebrity Madam Boss Shadaya pamwe chete zvekare na Tatelicious shumba yepasocial media. Aiwa ukaona nyaya yataurwa na Tatelicious ziya kuti anenge ane maV11 zvimwe ndezvimwe zvazvo angapopota angaita Tatelicious munhu anoburitsa maV11. Tatelicious uri sei kwauri ikoko? Toda kumboita 1-on-1 tiri tese anditika pa online ipapa tichimbotaura zvakawanda indenge ndichingoita go deeper pane zvimwe zvinhu zveupenyu hwako tichingotaura anditika iwo uchindibvunzawo tichienderana tichingodaro. Ndio zvinoitawo vanhu vanenge vasangana vari macelebrity anditika. Muri yeZimbabwe tiri kupfuurira mberi nekukuunzai maupdates kuerufu rwaMutangadura. Pane makuhwa ekuti pangangove nemutambo uchaitwa unouya mamuseums akasiyana ikoko kwahideout kwagara kune stage kwagara kuchiitirwa mafunctions. Tichazenge chikuzivisai kuti zvichaitwa musi wechingani uyewo zvekare zvinenge zvichiitwa nguva ipi kuti tiselebrate upenyu hwaMutangadura. Vanga vari philanthropy vachidoneta kumachechi akawanda kunherera kuchembere. Saka tarasikirwa negamba rakanga risingadyi pfuma rega asi kuti aidya nevamwe munyika ino yeZimbabwe. Machechi akadoneterwa zvidhina, vamwe vakadoneterwa mari ma10,000 pese paitwa musangano wemafundraising. Aiwanikwa aripo zvichiratidza kuti munhu akanga atumwa naMwari kuti ave bridge revamwe vanhu, mari yake ishande kuvanhu vese. Muve nezuva rakanaka. Tichasangana zvekare mune zvimwe zvirongwa. Tatenda.